Hello guys, masquera say guys, just a quick feedback. Tode kutendawo madiaries guys, nekutendawo madiasporans ose. Can you please call waunoziva mudiaspora ari pano, ingoteganai ingodedzanai mungotegana chingoteganai madiaries ese tingotaurawo. ndauya panapa ndakazvipfupikisa chaizvo ndakapfupikisa zvokuti dhunhasi tiri kadiki right. Chingotegaiwo vamwe guys, chingotegaiwo vamwe vamakwanisa kutega, ingotegaiwo vamakwanisa kutega, ingotegawo wako mudiaries wawakwanisa kutega. Tingotaura, handisi kuda kugarisa but madiaries anotaurisa. Kana wauya pano ndinguva kudzipindura mubvunzo 1 by 1, maybe better ndibvise macomments. Sandra, hanzi naSandra machaire ema makuva asa hanzi uya pano naSis Melly kuita kusamona chaiko, kuita kumutumira samoni. Gracious ndeipi? Yes, Gracious Masevere. Trish hanzi uyana unyenye chukwa. Tikangosvika pa 300 guys, ndobva ndatotanga kutaura hangu. Pane munhu anoda kuti auye panapa. Alright. Right, takwana. Right, masquera say guys, manheru mamuka sei muri kwese kumatima nenyika kwamuri ikoko. Guys, inini ndauya pano ndakazvidi kupisa. Mamoyo kana usina data unozouya wozoona, unozongoona chachimunya musonenge uine data munin'ina. Mamoyo dewa mare unozongoona wave nedata kana usina data, nokuti ukatimhanyisa hazvifambi. Animaona. So guys, ndaswera sei ndauya panapa ndakazvidi kupisa, ndauyirawo kutenda madiasporans ese zvawo, maSouth Africans, vari muSouth Africa ose vakauya pano vakabvisawo tambanza maoko avo vachibatsira vana vaya vaviri vaya. Joanna yakagadzirwa yabo. Right. Madiasporans ndati ndikutendei kuti vedu weka mwari akuitirai zvakanaka sikana. Mwari akuitirai zvakanakisa. Hanzi muri kupiko? Ndiri kumba Desi, ndiri kumba. Mwari akuitirai zvakanakisa madiasporans, mwari vakuitirai zvakanakisa. Ende pamakatapudza pese nemunhu wese ari muSouth Africa akabvisa sendi rake, wese akabisa sendi rake ari mudiaspora kana kuti ari muAfrica kuno kuSouth Africa, kana kuti ndinoti pese pawakatambanudza ruoko, mwari akuropafadzei, mwari akuwedzere zvidhafudhafu, awedzere times 10 pamakabisa ipapo. Maita henyu chose, zvinhu zvasvika mazvionera. Mari yaunganidzwa tikati aiwa vana vasezvo tati tikuda kuvavhurira kuti vatange business. Chibva wangotenga zvinoda kutangwa nazvo business zvacho zvese tione. Mushure mokunge tati ainoita account, akanovhurawo zveshuwa akaunti yacho yekumukuru kuya, akauyawo akanditumirawo kadhi kuti ndavhura akaunti nemumwe ari kuSouth Africa kuno kwanga mupa mari yekunoisa mukadhi iya. Akaunti ikavhurwa, tikaziva kuti akaunti yavepo. Now mari yekuti chero vakaitawo business ravo vanoisa mari yavo muakaunti mavo yavepo. Usiku hwohwo musi uya tichizove tataura naini nevamwe madiaries maviri, anzvadzi Gordon Changata I don't know kuti vada ndimenshine Sarah here, nevamwe mainini vari kuUK yuko vakauya vakati ndoda kuita part of delegation inotaura nemurume waPrincess panyaya yekugara nevana. Nokuti remember chiripo guys, vana ava vasati varoorwa, vana ava vagere chete nemurume wavo, vakangogara netongoti maboyfriends avo,
vagere chete nemaboyfriends avo sofa, hapana akaroorwa, vagere zvavo vachingoitawo kuti vachengetwe sofa. Saka it was our main concern, tichibva tazotaurawo nemurume wacho, anove murume watakaona kuti anonzwisisa chaizvo, tichitaurawo naye tichimuudza kuti zviri kufamba, tichimuudzawo kuti mukadzi wako ndozvaataura nemunin'ina wake. Saka tafungawo kuti tivabetsere sezvo iri family yedu wakati waudu kuti vashande. Ende nyaya iri kutinetsa ndeyekuti ugere hako nemwana uyo usati waroorawo, mose nemuzukuru wako mugere nevana musati maroora. Saka tachitidi tionesane ipapo, titaurirane ipapo, ndobva tataurirana tikanzwisisana. So guys, ndoda kutenda team yeDiaries ndo inonzi Diaries ishi, ndo inonzi Diaries chaiyo chaiyo, ndo inonzi Diaries. Ndo kutaridza kubatana. We are setting an example guys, we are setting an example. Zvandaitaura kuti isusu we are there to bring peace where there is war. We are there to bring love and where there is no love. We are there to bring hope where there is no hope. This is one of the incidents. Anditika iyo yekuti takadi takapindira kuti kamiramira panyaya yevana. Though palive yanga ichitwa naLorena achienda over zvinhu, ndaona hangu vamwe vanga vachiti vana vakagarika stereki mumba umo makanaka chaizvo, mumba umo makadii. That's not the issue yemumba umo. Vana ava tikashadzamisa shona chaiyo, tikada kudzamisa shona tichitaura chokwadi zvachiri, vana ava vari kuchaya mapoto nevarume ava. Ndofunga zvose zviri kuitika nyaya ichitanga makazvinzwisisa. Ene murume wacho hapana chakapokana nacho even ndichitaura naye. Vana ava vagere vari kuchaya zvavo mapoto nevarume vavo, hava inherera, havana kokuinda, havana hama, havana chii. Saka kana mangwana imhuri 2 kaidzi dziri kusheya imba iyi, imhuri 2 dziri kugara pamba apa, varume vamangwana vakafunga kungoti imi vasikana imi tapedza nemi, rovai pasi. Vana vaya vanongorova pasi zveshuwa, ende hapana chinoitika, ende hapana chavanobuda nacho. Zvinhu izvi zvaita. Ende princess ndofunga akataura pana akati murume wake anogadzira mota, asi pakamboita incident yekuti akabirwa motikari paanoshandira achigadzira mota dzavanhu, mota dzemaclients, ikatoenda kukoti nyaya yekuti nanhasi ari kubhadhara mota dzakabirwa idzodzo. Saka gayai kuti kuno South Africa guys, zvinhu zvana furniture izvi zvakachipa. Anditika zvakachipa kwavanogara kuJamestown kumarokesheni kuya kwandaona uku. Anditika probably might find kuti imba iya yaka inoneshota kana 1.5 pamwedzi kana 2000, zvokuti vanoti 1000. But isusu issue yedu tichibatsira, haisi issue yekubatsira because toda kubatsira munhu because ari kugara mumukuku kana tari kuvata panze. Kana tiri kubatsira munhu nesituation yaanayo panguva iyoyo. Vana vaya might be staying mumansion right now, but vachirara nenzara. Vachirara nenzara, varimo mumansion imomo, but vachirara nenzara. It's very possible guys. Saka munondiudzawo kuti inini ndakadai so, ndikauyawo pano ndichiti ndiri kutsvaga rubatsiro, murega kundibatsira because ndimakaona kumba kwaSis Melly kuti kune swimming pool. Come on guys, ndinogona kuve ndichigara panapa ndichigara pamba panesu zvamunenge ameno zvamunenge muchiti ndakagarika kuti zvinenge zviri zvii zvamunenge muchiona imimi. Handiti maona kuti vakagarika takaona kumba kuya, but maybe ndiri kuchengetwa machengetero magariro ande ndishota pana anenge akatooma. Animaona anenge akatooma, asi handitogoni kuti ndikuudzei kuti ndo zvandiri, handiti mazviona. Saka munhu nemunhu ane story yake to tell. Saka ngatiregei kuti ndo paya pataizoti tinojeja gona jeja vanhu zviri wrong. Munhu achageze otogwa picture akachena here okaenda paprofile pake, musi wekuda help tojaja nemapicture kuti nemachenero nechorodawo help here iwe. Zvaakatakura paakapfeka ndozonzi kana une nhamo wakunzi usageze here. Aiwa. Kana une dambudziko rako wakunzi chigara netsvina here kuti vanhu vanyatsona kuti une dambudziko. Aiwa. Hanzi vanogara kuma-back rooms Sis Melly. Aiwa, ndiri kuda kuzama kutaura, ndiri kutoadresa hangu vanhu vangu vachi ndiri kuzama kutoadresa in general kuti panogona kutoya munhu cheche anenge achitobuda muzimba chaimo. Handitika pamwe life yanga yakanaka, ndafirwa nemurume nhasi nini. Handiti mudhuri rongosara riripo iri, asi ini chikafu chekudya checho panenge pasisina because munhu anga achiprovide hapachina. Ndinoza kuuya here pano chitaura kuti vedu weizvozvi ndiri kuvata nenzara ndiudya sadza nesalt because munhu akauya ndominza kumba kupi kunotsvaka kuti andipire here grocery ramunenge matenga because ndotyaka kuti munozoona pamba pacho. Zvinhu zvinenge zvakatengwa maybe pachakanaka, life ichakanaka, life inochinja ndi munozviziva. Life inenge ichakanaka, life inenge ichakanaka. Antimaona ndonzi ndafigwa nemurume asi mudhuri unosara ndigerepo, ndosara ndigere pano asi chikafu handichina, school fees handichina, ndakutotambura ndoladza nemunyu ndirimo mumudhuri imomo. Momberega kundibatsira here asikana.
saka ndangoti ndiadrese kune vamwe macomments andandichiona handichika kuti aiwa kubatsira zviro kuti tinofanira kuti munhu ngaativigire mukuku wakadonha kana kuti wakajegerwa kuti tinyatsoona kuti munhu ari kutambura. Hatizive zvikutoitika ipo paya kuti chichi kuitika, tichatongoziva inyaya yakaunzwa pano yevana vaya handichika. Hanzi ivo vanogara kumabackrooms kodoko vanogara zviri mudining asi zvavo handiti makunzwa. Ivo vanogara paimba paya ndopavanogara kuseri kwemba kumabackrooms ndokwavo. Mudining vapinzwawo nalandlord zvese zvipapa nezvinhu zvazvida kuburutswawozve handiti maona. So ngatiregei kudaro asikana, mangwana ndiwewo unofuma uri pastikeni uchida rubatsiro tokujaja here nezvatinenge taona kuti ndo zvitoripo. Handizvo zvazvinoita asikana handiti maona, life inochinja handimaona. So indangoti nditende hangu munhu wese akatambaza ruoko vana vabusiness ravo my guys tapedza navo. Princess nemunin'ina wake vana vepapa diaries tapedza navo, ndo zvandati ndiye kuzotaura kuti we are tapedza isusu semadiaries pedu tasakura tazuza mwari vatotika kudhara kumusoro kudenga uko tatove netiki yedu yakatimirira tapedza zvatakapromisa kuti tichaita taita tatozoita extra zvatanga tisingafungiri patozobuda mablankets manyuwani patozobuda zvinhu zvakatoti wande zvatanga tisina kutarisira isusu saka isiperi tapedza vana ava we have set up a business for them tavatangira business rekuti vachiita sekugona kwavo kwavanoita kuti vazviraramirewo vaite business varege kuramba vachifamba maplatform vachikumbira handitika vakuitawo zvavo iko zvinezvi takuda kungonzwawo vachiita nefeedback kuti vedu webusiness redu riri kufamba vachitendawo pano kana rava kunyatsofamba nerimwe remazuva vachibisawo 20-50 rand kana paitawo umwe uya nedambudziko kuti aiwa nesuwo tine 50 rand yedu iri kubva kumachipsi aya handitika toda kubatsirawo umwe auyawo uyu nesuwo ndo yatinayo ishi zvichinda zvakadaro handiti maona handiti mazviona ndo zvatinenge tichida tidi tikwanise kuti tiite izvozvo izvo saka patatenda thank you mukoma Gordon Changata. Hanzvadzi yangu iyi hanzvadzi yangu yepadhuze is more now like a brother wokuzvarwana is more like a very close friend zvese nemudzimai wavo kwandiri because vanotouya vachicheka kuti uri right here sisi zviri seiko kuti kuenda rini iko one of the top and loyal fans dzepano. And so even padaitaura nemurume wacho waprincess ndo munhurume akati representa vakamirira madiaries vari munhurume vari ipapo tichitaura nemurume waprincess vachitaurawo sabhudhi chaivo sababa chaivo vachitaurawo nemurume waprincess. Alright, pane comment iri pari regai ndipine this comment iri kuti Sis Melly vana ava vane hama akataura kuti kuna gogo kuna amai vaichengeta vana ava ndo zvakavabvisa muvanhu maringe nekubatwa kwavaitwa hazvinzarwo hama iroye indibate rafu ihama tese titori nherera takabatwa zvinorwadza asi hatina kuzvibvisa muvanhu kozi tabatwa rafu ngaadzokere kuhama dzaitaura navo dzaivachengeta because kana dzimba dzichaparara vakapota vachiudza varume kuti hatina hama plus vanororeka sei vakaudza varume kuti hatina hama kubatsirwa kwakanaka asi ngavasazvibvise muhama right. Petronella Chiyangwa isusu bhutsu anoziva kushinya kwebhutsu dzake ndiye akadzipfeka rega ndikupindiro ipapo anoziva kushinya kwebhutsu dzake ndiye akadzipfeka kana kuina gogo variko kune mwana yes of course kuna gogo variko handitika variko gogo asi akataura kuti gogo kumurume kwanga karorwa kana usanyatiterera nyaya zvakanaka kwanga karorwa kumurume wokutanga kamupa mwana ndokwakasara mwana ikokoko handitika kuna gogo ivavo gogo vakavachengeta variko ende makanzwa achitaura pano kuti gogo tinoda kupota tichivatumirawo something gogo vakatichengeta makanzwa vana vachitaura pano kuti tinoda kuvatumirawo but hatikwanise kuvatumira kuna gogo variko vekuti tivatumirawo kana kuti matennis because tinonzi itai business that means havana kurasa gogo ava varipo havana kurasa gogo varipo ava saka ngatitaurei zvinhu zvedu tanyatsoteerera nyaya iyi ine mafacts nelife handitika gogo vachinzi vachembera vachinzi vakaita 101 years last year kana ndakateerera zvakanaka gogo vakanzi last year vaive ne101 years gogo ava achitoti tinoda kuvatengerawo but hatina pekutangira kana ndakateerera vana vachitaura zvakanaka vachitaura
gogo varipo asi vakatenga. Saka chinenge chiripo ndechekudai, handifungi kuti kuvarume vavo havana kuvaudza kuti kuna gogo variko, handitika. But isitongoziva kana wasara nagogo 1 vanenge varipo ivo vacho vavo, nometa kuti vakabatwa sei kana kuti vakabatwa sei kana kuti vakabatwa sei, handikwa gogo ndigogo vavo. Yes of course, but besides gogo ava kune dzimwe here hama dziriko. Sei vana ava vazofamba vari 3 vakadaro kana hama chadzo dziriko? Anyway, it's none of our business. Akataura pana pateresa gofa akati toda kutochengeta asi mari hapana. Akatotaura toda kuvachengeta asi mari hapana gogo ava. Saka ngatirege kuita sokuti ini kana chiti nherera ndinoreva kuti nherera dzokuti baba namai, vana baba namai varifamba vari 3 vakadaro. Gogo vakataura kunzi vane 101 years dzavakasvitsa. Anditi so ini ndangoti nditaura hangu panyaya yekuti tisakurumidze kubva kumhanya titanzi vana ava vasava vakaudza hama. Hatizivi kuti vakaudza hama varume vavo here kuti hatina hama. Ini handizvizivi izvozvo zvokuti vakaudza here varume vavo kuti hatina hama. Handizvizivi izvo, handizvizivi. Indingotaura nyaya yekuti havana kuroorwa vanava, havana kuroorwa, vakagarisana nevarume vavo vavanawo. Takangotaura kuti kana wazowanawo chaunowana inda unobisa. Handitika kune idzo dzinenge chinzi hama dziriko, tinoziva zvinenge zvichiti zvimwe zvinhu hamuzotaurei pamakamera, but kune zvakawanda zvinenge zvakaitika zvokuti hamuzogoni maybe kuzvitaurei pamakamera apa. Handiti maona. Saka munenge mangozvidza kuti takungorira matega. Hanimaona because vanhu ava zvavakatiitira so tichikura panga pakaipa. Handimaona. Saka indo pandoda ndigadzise ipapo. Saka Petronella zvokuti tsvage zvehama dzavanhu kana kuti kudii isati tinazvo. Isati tinoziva vana ava inherera nokuti baba namai vavo vakafa. Zvatinoziva baba namai vavo vakafa, vari kufamba vari 3 vakadaro. Zvambuya variko zveshuwa vakataurwa pano vane 101 years. Zvana bamini hatina kuzvinzwa, zvana vatete hatina kuzvinzwa, zvana sekuru nana mbuya vamwe atisingazivi hatina kuzvinzwa. Totaura zvatakanzwa pano. Anditi hatidi kumutsa zvatisingazivi, toda kuita zvinhu zvatakanzwa zvitaurika pano. Ndo zvanangoti ndiadress yangu comment yake haina kuipa, asi nangoti titaure isusuka ngati kofokasa nei nenyaya kuti sipeti tabatsira tapedza. Right, imwe update iripo ndeye kudai so. Anditika pana tina pastor varipa vanonzi Pastor Vena ndevechikadzi mudiaries vandifondera kuseni. Vandifondera kuseni Pastor Vena vakataura nana princess ava vari kuda kuendesa mukomana uyo back kuchikoro. Takanzwa tisa kuti mwana uyo mukomana uyo hanzvadziyo kuda ndiye anga chinzani zita handizivi panga here, haana kudzidza haana kuenda kuchikoro. Saka tine mudiaries watinaye vedu wendisireo malove nevalikes kuna Pastor Vena vari paDurban. Chechi yavo gara inonzi kudi, mirai ndione chechi yavo tinonzi chii, mirai ndione. Pastor Vena vataura nevasikana vavari kuofa kuti vadzosere mwana uya mukomana kuchikoro. Handiti maona. Heavenly Kingdom Church, ndeve Heavenly Kingdom Church vari kuDurban. Pastor Vena vechechi inonzi Heavenly Kingdom Church mukadzi. Handiti maona. Pastor Vena has offered andika kuti vaendese hanzi panga imbwa. Alright, ndasvika live iri pakati. Alright, vaofa kuti vaendese mwana uya mukomana adzokere back kuchikoro semunhu wechirume kuti aite upenyu hwake kuitira ramangwana akagona kuroora. Anditika akagona kuroorawo, akagona kuzoita vana, aivewo noupenyu hwake hune pundutso. Moza zvakaoma komunhu mukuru munhu wechirume usina kudzidza, usina kumboita kana form 1 kuti uzonzi waita mukadzi, unorarama basa rei, unopa vana vacho chii? Saka ukaita munhu wechirume at least zvinenge zviri nani. Andimaona. Saka Pastor Vena vaofa kuti vari kuendesa mukomana uya back kuchikoro. Saka vapa princess uyu task kuti aende kuchikoro. Vanonzwa kuti kuchikoro nemakore ake wayo 18 vanomubvuma here, but muzvikoro zvemunomu vanobvuma. Andika vanomubvuma kuti vatange kumutora adzokere form 1 ne18 years idzo vachange vachikavha mafizi ake nemauniform ekuchikoro kuti akwanise kuitawo life iri nani. Saka mwana ari kuendeswa kuchikoro naPastor Vena veki Heavenly Kingdom Church vari paDurban apa mudiaries amai ava. Ndisisi kwandiri but vanongoti Sis Melly amene kuti sei tomboseka ndamboseka ndikati mimi muri mama muri mukuru kwandiri muri sisi mondi zvikanzi tangonzwa akatongonzwawo machiti sisi saka takungotiwo sisi. Andimaona. Saka tinotenda guys, tinotenda anditi mazviona, tinotenda Pastor Vena Heavenly Kingdom Church. Maprayers ese amati munonamata munomira muchinamatira masituations ese amunoona pano zvakare mataridza kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Mukati ini ndinonamata yes, but ndoda kuita something chiri tangible. Ndichabhadharira mukomana uyu mari yechikuti aende kuchikoro, adzokere kuchikoro, atange form 1 iyoyo.
anditi maona. Saka mwana ari kudzokera kuchikoro, mukomana uya ari kudzosera kuchikoro. Vatanifanira kuseni before Lorraine aenda andifonera achiti ndakunotenga zvinhu, anditi maona. Saka mukomana akudzosera kuchikoro kuti aitewo life yake, so that upenyu ivhiri guys. Zvinoitika hatizivi, handiti mazviona, zvinoitika hatizivi. Chatoziva vana ava, vana baba vana mai, history yavo chaiyo vakataura pano takainzwa. Vochiitawo zvemachips, umwe achiita zvokugosha zviururu zvenyama nemakumbo ehuku nechichichi, handika vachiisa mari yavo muakaunti. Pakanzi pawana chinowanikawo vanogona kuzobvawo vonogara pavo vari vana vanyamunhu vakadaro nevana vavo, vozvitangirawo life yavo. Vakawanda vari kungoitawo life dzavo vari pavari, andimaona, zvisina kuti chii. Vanongonogara vari mhuri vakadaro nevana vavo, vakatoita life yavo ikaenderera mberi, andimaona. Ndo chinangwa chedu, to make a difference in the society, in Zimbabwean society. Saka Pastor Vena vakuendesa mukomana kuchikoro, mukomana akuenda kuchikoro. Kana achinge apedza chikoro chacho, Pastor Vena vacho kana tachengetwa naMwari, mukomana apedza chikoro zveshuwa, tozoona kuti tichibatsirana kuna naye mberi sei, kuti akwanise kuti tione kuti tingabatsirana sei kuti aitewo something noupenyu hwake. And I hope it's never too late. Kwanza kudzidza akuperi. It's never too late kuti adzokere kuchikoro, even aine 18 years anongonogara mufomwa. Iye chinangwa chakanochiziva, situation yakanoiziva. Ngaasanyara kuti anzi ndiri 18 years ndinopinda mafomu 1. Kutopinda chako ndakanosunga tai yangu mai mwana, ndakatopfeka bhutsu dzangu dzemaWayne Brand, anzi mai matafaya, ndichitopinda muklasi imomo chaiko fair, ndichitodzidza fair kutokadabura chikoro imomo mumafomu 1 imomo. Ngaatoenda, chinangwa chakanochiziva kuti unzi murume, kuti unzi munhu. Chiitawo chicertificate chacho chegrade 12 icho chakafoira, asi wakasvikawo ipapo kuitira kuti mangwana pakanzi tiri kudawo munhu even mukambani chana muchiwo unoburitsawo chicertificate chakafoira icho kuti ndakasvikawo grade 12 inove form 4 iyoyo, futi grade 12 yekuno kuiform 6 yekuZimbabwe, animaona, iform 6 ndakasvikawo ikokoko, animaona. Then at least ramangwana risikamwe, zvinenge zvinozoitikawo ndiye anozoziva. Saka ndati ndiuye nefeedback, titende pastor, takawirirana pano kuti transparent is the way to go, chinhu chese ngachiburitswe pachena, right. Kune vakamboti kuna baba kuda, yes of course, takataurirana guys panyaya yababa kuda, takabatsirawo last month as I told you kuti I paid his rent paya, anditika vari kuitawo zvokutengesa zviururu zvavo, vakwanisawo kuti panyaya yerent vazvimirire. Pasi pane madiaries akanga ari ari kudzidza ari kuno Chirandu, ari kudzidza ari kuno kuSouth Africa kuno ndokutodiwa kuno kwavatarisi age. KuZimbabwe havangabvumi, asi kuno kwanodzidza. KuZimbabwe havangabvumi, asi kuno kwanodzidza. Saka princess uchaenda kuno wakuti uchikoro vari kudei, because vari kuvhura kamusi wa3 June vese kuti anonzwa kuti vari kudei. Then the other thing is kune vanhu vakamboofa panyaya yakuda chiti vachada kubhadhira maschool fees akuda kana zvikoro zvovhurwa. Guys, zvikoro zvaakuvhurwa musi wa3. Kana uchiziva, ini hangu tiri kuziva mazita asandingamensheni mazita, kana uchiziva kuti wakaofa kuti kuda ndichazobhadhira school fees yake, handitika, because baba vacho at least vakwanisa kuzvibhadharirawo rent, vakutengesa zviururu paya nekupotawo vachitengawo chikafu chavo nakuda vari tu vachidya. Kana wakaofa kuti ndoda kubhadhira ndichabhadhara rent, chikoro chovhugwa, tirimainda paya chikoro chaakuvhurwa. Chibatai baba kuda vaya, muone kuti madi mapuwa account number yechikoro, madi mabhadhara kuchikoro fees yacho, anditi maona. Kune vaya kona kuti tingopromisa nemuromo kuti ndichazoita chakati, ini ndichaita chakati 3 August man, sorry, 3 August ndichaita chakati, then kana time yekuita vanhu mubva matiza, animona. Tikusangana nazvo stereki izvozvo kuti munhu anobva auya kuinbox oti Simeli, inini ndinoda kuchakubatsirai kutenga mukaka kupera kwemwedzi wemwana, muendese kune mwana, mwedzi wapera munhu yawo chamoni, ini zvino handigoni kuteverera munhu. Ini ndonoitawo bhajeti yangu kumani choti mukaka uchatengwa nanhingi, handiti wakachandibetsera kutenga mukaka, inongotengawo mapamba. Ndotogara tenga mapamba angu ndokanda uko, ndomirira mukaka. Mwedzi wapera uya munhu uya handichamubati, munhu uya wadi haachaoneke. Ini handigoni kuteverera munhu manje. Zvakundimanikidza manje kuti ndichipinda mupoketi yangu kumari iyana ndisina kubhajeta iya, nokuti ndandakapuwa promisika kuti ndichinotora mari yemumba ndichitenga mukaka uya, nokuti munhu uya haachaonekwi, haana kuzouya, handimaona. Saka kana tisina, ngatiregei kupromisa zvinhu zvinenge zvisipo vedu way, ngatiregei kupromisa zvinenge zvisipo. Inini seni nditotaura zvandoziya, nditotaurawo zvinhu zvandotozivawo, handimaona, nditotaura zvandoziva.
charity munjanzawo much is the fees iye haabhadhari mari yakafanana nevamwe nekuda kwesituation yake kuda haabhadhari mari dzakafanana nedzinobhadharwa nevamwe vana. Iye unenge anobhadhara 500 rands pachikoro pacho vanotobhadharwa ma1500 rands, but iye akanzi nekuda kwesituation yake kubva achitanga kudzidza ipapo kuda principal vacho vakangoti murungu vangoti ngachibhadhara 500 kuti mwana akwanise kungomuakomodhetawo pachikoro. Anditi chete handizivi, but hasatanzwa kuti zvikoro zvaasa zvavhurwa, hasatanzwa. Isu tungomhanya nezvatakanzwa, isu zvatakanzwa sofa, nokuti ini vangu vari kuenda kuchikoro, ini vangu vari kuenda kuchikoro vese vana sofa vari kuenda kuchikoro. Saka ndiri kutaura zvandakaona panews, hasati ndanzwa iye kuti kwai hazvichavhurwi sofa. Kana mamiting ari kuitwa hasati zvapasiswa, asi chakapasa ndechekuti vakanzi vauye kuchikoro vari kuenda kuchikoro. So ini vangu vari kutoenda kuchikoro izvozvo, vatove ne2 weeks vachienda kuchikoro. Aiwa haisi green iyo Lindsay, haisi green iyo, ndofunga ikamera haisi green, it's no longer green. Andiwana, it's no longer green. Andimaona, it's no longer green anyway. Hatitaura anyway, ngatimbosiya inye, let's leave nyaya yepool guys. Let's concentrate on what we are talking pano. Let's leave nyaya yepool. Titaure zvatiri kutaura pano. Handiti. So ini ndakangonzwa takanyora mu-D6 revana vechikoro, takangonzi vana ngavauye kuzvikoro. Vana tikatoendesa kuchikoro, vana vari kuenda kuzvikoro. Saka zvokuzonzi hazvinzanzi hasa zvakuvhurwa isa hatizivi. Kana zvichazouya zvichazouya. Asi right now hatingatauri makuhwa, totaura zviripo. Handiti ini vangu vari kuenda kuchikoro, vatove nevhiki vachienda kuchikoro. Saka ndozvandiri kutaura, zvikoro zvakuvhurwa ende zvakanzi 3 August zvikoro zvinenge zvichivhurwa. Kana vakazozviti oraiti ngavachirega kuuya kuchikoro ngazvichivharwa futi, tinenge tichingozotaura. Asi kana zvikanzi ngavaende kuchikoro, vana school fees inenge ichidiwa. Nyangwe nesu Teresa school fees kuchero vari mulockdown taingobhadhara, hatina mbovhera takamisa kubhadhara, totopiwa kunotumikwa zvitsamba mulockdown imomo kuti bhadharai school fees ivo vana vari pano pamba. Handiona ndo zvikoro zvachona izvozvo totongopiwa zvitsamba kunzi school fees yenyu tichingobhadhara tiri pano. Saka hatizivi hedu zveconclusion kuti zvinofamba sei. Handitimaona. So guys, ndo nyaya iripo. Kune vakabatsira indito zvandoziva, ndine vazhinji ano titobatsira, toda kuzobatsira, toda kudai mwedzi unoyu musatenge mukaka ndini tiri kutenga, mwedzi ukapera vanhu vaya hauchavaoni. Hey, iwo nenga watobhajetawo zvimwe choti chikoro izvozvi school fees dzidzi kwai ngavachiuya izvozvi zvichando chinochirega ndimbotenga apa ndivhare apa ndidai ava vari ukoko ndikavha apa ndidai munhu hauchabatikiwa, akumanikidzwa kunozvomora ipapo kuti udi ukavhe nokuti vanhu vaya vachabatikisa. Saka kana tisina haisi mhosva guys, kana tisina haisi mhosva, ngatisapromisai zvinhu zvatinenge tisina. Let's not promise zvatisingazoiti. Chikumbiro chandiri kungokumbirawo ipapa guys, hatisi kunetsana, hatisi kurwa. Chikumbiro ngatiregei kunetsana. Antimaona, ngatiregei kunetsana. So ndonyaya ndachingoti tionesane ndikupanana feedback kuti aiwa mukomana woenda kuchikoro, vana princess aiwa tapedza, tatomirira kuzonzwawo feedback kubva kwavari kuti zviri kufamba sei. Right. Kuna teacher ve-private school guys, ansanapiwa feedback. Ansanapiwa feedback. Ya teacher, ye murume wa teacher veku-private school vave kunzi vakabata mwana chibharo. Ansanapiwa feedback. Ansanapiwa feedback. Saka handizivi. Ansati ndapiwa feedback. Andisati ndapiwa feedback. Ansandapiwa feedback. Saka ndingadi kutaura zvinhu zvandisingazivi. Antimaona. So ndonyaya ndati ndidini ndiuye nayo tingotaurirana panapa tikonesane. Kana wakati unoda kubhadhara kuda school fees, namba dzababa kuda dziripo, tine unobata baba kuda. Tana inde njiwanzoda kuti baba munhu anenge aitirwa abatsirwa pano ka auye kuzopa feedback ega pano. Ini zvokupa feedback emunhu anenge ati kwai zvanenge vandiudza ini pamwasiso zviri kuitika. Ini ndozotenda kana vati ndakuda kuya kuzopa testimony yangu. Ini ndakauya pano papa nchindoda abatsigwa nengo haisi kumira. Iyo zvino nengo yangu yakumira. Anditika totenda. Nokuti ndichakupa feedback ini pano izvinhu zvavakandiudza ka. One day vozouya pano vachiti zvaramba kushanda moti ko Sis Melly makamboti. Ndosaka ndisingatauri nyaya dzema feedback idzi. Titakamirirawo kuti vanhu vanenge vabatsirwawo pano vadzoke vachizopawo feedback veduwe. Please tipewo mafeedback vanhu vakabatsirwa pano. Uyai nemafeedback. Veduwe vanhu vakabatsirwa uyai nemafeedback. Uyai nemafeedback muzvitaurire moga. Timboita dhera kuti mungotaura kuti tauyawo nefeedback vaya muchikuziva nyaya iya
vauya nhasi varida kutaura nyaya yavo pano. Ndinotenda hangu nezuro ndakarivara. Muchiri kuziva nyaya yamama vakauya nenyaya yemwana wavo pano akashayika akaurayiwa kuCape Town. Muchiri kumuziva mukomana wayo ainzi Trust wokurayiwa kuCape Town. Muchiri kuiziva? Muchiri kuiziva nyaya yemukomana wayo wokurayiwa kuCape Town wokunzi akabayiwa nebanga kuCape Town wokutengesa madhiski? Muchaiziva? I think that was 4 or 5 months back. Muchiri kuiziva? Pakaita hanzvadzi vamwe vakauya vatakazokumbira kuti vabatsire mama vaivaya kuti titsvage closure, titsvage mwana wemukomana ainzi akasiyiwa Trust. Muchiri kuiziva nyaya iyi kana ndimakangamo? Ehe, ya vanhu vachiri kuiziva nyaya yemukomana uyawo kunzi akabayiwa nebanga kunhingikiri uko pachibira nyaya dzakawanda anzi takoshiwa chiedza. Nyaya yepaCape Town kana kuti wakaiya unoiona. Nyaya yemwana mukomana wepaCape Town wataiti mwana uya mukomana ari handsome kunzi abayiwa nebanga akambai vachitsvaga closure mwana wavo akabayiwa nebanga paine mukomana wavaifungidzira wanike mukomana yanga asiripo ipapapa. Ndiye takatozokumbira pafoni tikamufonera kuti mudhiaris mukomana wacho kuti abatsirane namai kutsvaga investigations dzekutsvaga mwana anga akasiyiwa. Muchiri kuiziva nditi? Ehe, saka mukomana akandibatsisawo akandifonerawo nezuro achizama kuita kapidi. Ndofunga ndakakanda munhu, pane mukomana ndakakanda nezuro mapicha yake 3 so anonzi Prince. Nditi kana paina woCape Town anozivawo mukomana uyu mufunge mwana uya ndodanga tatenda musonza. Mukomana yainzi tatenda musonza. Ndoda kumutenda mufunge kubva paya nanhasi anga ari in communication namama vachingotsvaga muzukuru. But it seems as if tasarigwa tikawana vanhu 2 mumwe wakanditi ndikande nezuro. Pane mukomana ndakakanda nezuro pana pampicha 3 nditi vedu kana anozivawo mukomana yanonzi Prince ari kuCape Town, please andibate kuinbox. Tikawana vanhu 2 iwawo tikasawanawo lead nyaya yacho inenge yafa yakaloda because pari kubuda matheories akasiyana-siyana mukufamba. Animona pari kubuda matheories akasiyana-siyana mukufamba but indakamuti imbomira titange tawana Prince ushu antika because chete tikaenda kuprofile kwaTrust Prince uyu ainyorwa stereki na Trust wokushayika. Saka ndiye watiri kutsvaga but it seems as if vanhu havasi kuziva Prince uyu. But Prince yafa kunge achizikanwa muCape Town. Vanhu veCape Town please tibatsireiwo. Kana muchiziva mukomana ndakaposta mapicha 3 nezo nchiti vedu uyu anoziva Prince uyu ndibateiwo. Mirai ndinzoti anonzi Prince ani. Akaponderwa 5 rand. Ndiye yeta iyi. Mirai ndinzoti anonzi Prince anonzi Prince ani. Mirai makadaro batai. Ina andrasema conducts anditika andrasema conducts. Mirai tinzwe. Tatenda ndeipi? Pana mastrata. Ndaswera wasora siyanzadzi yangu. Prince anonzi Prince ani watiri kutsvaga uya? Anonzi Prince Chipidza. Prince Chipidza. Chipidza, right. Yeah. Guys, Prince anonzi Prince Chipidza. And which 2 watiri kuda ndiani? Which 2 watiri kuda Mutlosa. Mutlosa uyana, right. Uyana basa. Mutlosa anonetsa convince. Which 2 watiri kuda anonzi Simon azika hapana unoziva surname yake. Anongozikanwa achizi nickname yake inonzi Shorty. Alright, Shorty. Alright, rekatsvage Prince Chipidza uyu. Saka ndiri kutaura madiaries panapa kana vedu vepanhu veCape Town pane anoziva anonzi Prince Chipidza. Ndakaposta mapictures 3 nezuro emukomana yeye. Please tibateiwo kana muchimuziva tiri kumutsvaga. Ndofunga tikawana mukomana iyeye then Simon uyu i3rd party but munhu akanyanya kukosha right now ndi Prince iyeye. Prince akaiwana then tikanzwa Prince uyu pakaningirira ndo patogona kuzoti maita kucloser case tasvikawo pamagumo kana kuti tawana zvataitsvaga closure. Hanimaona? Saka please kana pana anoziva Prince Chipidza uyu Prince Chipidza please kuCape Town neCape Town imimi please Cape Town kana hanzvadzi Sis Melly pamwe anenge akadzokera kuZimbabwe. Alright, nevari kuZimbabwe. Alright, nevari kuZimbabwe kana mukaziva anonzi Prince Chipidza uyu please
mungoti timwe haana mhosva turangoti pariza turangoti atibatsirewo nazvo Prince Chipidza uyu haana mhosva yakapara guys anodaro akaenda kuZimbabwe because in Cape Town it seems as if no one is able to know kuti ndiani pamwe akadzokera kuZimbabwe kana ari panoziva vanhu vekwaChipidza kuna Prince Chipidza please tibateiwo atibatsire ndiye munhu ane final answer kuti zive kuti tasvika here dead end kana kuti tawana closure iri kudai kutsvagwa namama vaya asina ndichitenda hangu ndanichitotenda imi manzvazi tatenda ndikati mufunge kubva paya nyaya yakatika pane 4-5 months anzvazi tatenda kept in touch namama vaya vachingoramba vachingobatsira kusvikira hapasati pave nezvinhu zvinobatirika because pari kubuda matheories akasiyana siyana but as for now kana tazowana Prince uyu ndopatinokwanisa kuti aiwa guys iyi tasvika tizive tasvika pakuivhara because haina lead haina maanswers takutongoitaurawo maybe zvikutaurika muvanhu ndizvo kana kuti tichazivi mama achizvikonkludirawo vega handimaona because kubva paya vanhu vachingotsvaga handimaona so ndosaka ndandakufonera ndachida senemi yaPrince yaya I hope mupenyu Prince wacho pamwe anodaro futi akatoshaikawo Chipidza Prince Chipidza kwete Chipidza Chisali Chipidza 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 alright okay iripo hanzvadzi yangu Facebook yake ndeye akasapota 2012 handitiwaona ameno pamwe anenge akavhura imwe account but yandakaona mapictures ake ndo ya2012 handitiwaona so pamwe let's hope kuti mupenyu anowanikwa let's hope alright iripo hanzvadzi right antimamunzwa uyu ndiye atatenda uya wataitaura naye kubatsira namama paya antimaona ari kubatsira namama paya ndiye tatenda saka veduwe kana muchizowana Prince Chipidza uyu please tibateiwo ndo pane answer yekupedzisira ipapapa Prince ndo ane answer yekupedzisira ipapapa because kubva paya nyaya iyi iri kushungurudza but anyway guys ndinoda ngotenda kuti ndo chinonzi madiaries handimaona atimire koita kuti imwe nyaya iri kuda kuuya panapa nemusi weMonday guys ina handizivi kuti apa ndo pandakati nezuro dei kuchinzi Mwari pane mumwe mudiaries ari pano anoitawo zvekubaya live button ndamupa nyaya iyi because I am caught in between iyi yakaoma I am torn in between but anyway andina zvandingaita kutongofamba nayo andina hangu zvandingaita asi pakaoma handisi kuziva kuti pane chimwe here chamungada kubvunza guys hanzvadzi vaya venhingirikiri muruda tofonera hanzvadzi here vekugadzigwa sini kuti tinzwe kuti yakushanda here kuti haina tovafonera here tinzwe kuti yakumira here kana kuti haina hazvizoti unge takuvanetsa here guys tivafonera here tovafonera here maive kushakirwa nemwana Kempton Park antivaiti zvikoro sazvavhurwa vaiti vakamirira kuti zvikoro zvivhurwe zvikoro zvikavhurwa handiti lockdown ikapera saka handiziye nawo gavana undipa feedback kana usina undipa feedback sometimes zvinonetsa kuteverera vanhu uchibvunza kuti nyaya iya haufa zvonetsa kuti nditeverere ndichiti zvonetsa asi yandinayo yandinogona kupai feedback ndogona kufanira munhu wachakupai feedback oga naimishosho baba vaya vekuvhenda vaya muchaiziva ifika madhiaries munoda zvinhu baba vekuvhenda muchavaziva vaya baba vekuvhenda vaya muchavaziva maivazizimba shuwa here kana uya ungandibatsira wangu uyako ungandibatsira baba vekuvhenda asi baba vaya kuvhenda ndambovafonera nhasini yavakazoita baba vaya kuvhenda vaya muchavaziva here mukadzi wavo uya wekuvhenda uri nyaya dzacho baba vepropa nekuvhenda vaya zvavakazoitira gaizika imi haya zvandinosakana nazvo ka ndikaiti mbovotera sehanzvadzi vaya timbonzwa nyaya dzacho handiti nhasi ndere mafeedback ndikaiti timboisa mafeedback tinzwe zvinhu zvacho nikiza asikana ndopaunoona muchindituka henyu ushati pana kuti mundinzwire tsitsi munenge muchitonditukawo hamunyari madhiaries mutondituka mumboziva zvandinombosangana nazvo
vemorning gauna zvandinosaka dai muchitodinzwira tisine kundinamatira kuti ndigare ndiri pamaprayers every time muona mumwe munhu achiuya necomment yekutotuka hake shuwa munondituka dei muchimboza izvi zvanosakana zvoka musadaro shuwa ivi mumwe munhu dei akafa kudhara musadaro regai tinzwe manje nikikiri andadziva vayaka vekubatsirwa nyaya yesinika namba yavo iri mufoni yandiri kuitisa live panapa namba yavo iri mufoni yandiri kuitisa live panapa regai tibate vevhenda mirai tibate vevhenda ndikara ndakasefa kuti chiko mirai right tifonere vevhenda zvandoitigwa ini muri seiko wakoma ndiri raiti ini nhasi tikati kanimbocheka wakoma wangu ndiyo kuti muri seiko indiri raiti but kungoti zizi baba vaya kungoti zi kana kutouya kuzolamba sta havana kana ko zvinhu nazvino zvinhu zvongwakomai vavo komai vari kuchengeterei zvinhu ndakangotsogedza indirape mwari Sis Melly mari yei hazvanzi yavo ka iri kunetswa nomurume zvisingaiti sezvavanoita vona ivo saka muri kuti zvinhu ivo mai ava vachiramba nezvinhu iko zvino vari kuramba nazvo handiti zvinhu zvakanzi izvo ngazvibuyai mutore zvinhu zviri kuna mai kuvanoziva zvinhu ndezvenyu imimi sei vasiri kuda kupai zvinhu zvenyu murume uyu ndiye akatoti musamupa murume ndiye akavati musamupa musamupa kuva nguru vochinja seizve hanzi musamupa komba nguru vaita seizve handiri kuuya sinzi vakati ndiri kuuya havana kuuya musamupa asi makambofonerawo here bankurini mati makambovafonerawo here bankuru kufona vanofona zvakanatsonaka kwamurimi selast time vakatofona chiti ndatambira tivakatambira musi wa15 ndiri kuuya kumba from Norway havana kuzofona ende zvinorwadza kuti vede unenge wanyatsogadzirira uchiti baba vari kuuya ndozvinyatsorohwa lambasting yangu zvakanaka baba vacho vobva varega kuuya imi mama togeza magadzirira ende zvobhuwa singaiti baba vaka ina hangu ndandiri kupolokwa nekusaluni kwangu asi zvevaingozouya zvechikutora ikoko aiwa handiti vachibva kumpumalanga vanongonanga kumba straight asi zvemaitozoenda kunoona murume zveobvious maitoenda kumurume zvevakoma pane pamaizorega kuenda kumurume magarisa avo bvayapa vakoma magarisawo ndevanzenyu magarisa vangozofona uchidikuya kuzogadzirisa mashoko yazvanzi yangu because hazvanzi yacho iri kukitigwa chihure chakaomawo futi nomurume wacho musoja futizve handi munozvinza ende security imwe iripo Sis Melly ndeyekuti nguva dzese ivo vanga vachisapota hazvanzi yavo ndio vanga vachitenga chikafu kutengera hazvanzi kubhadhara madhishi ndokuzondiudza kuti kudhara murume yachinetsa sisi vangu saka nina ndichitomubhadharira zvese ndichimutengera nechikafu ende hazvanzi yacho hainambobvira yandiudza kuti hazvanzi yacho inomutengera
saka vakurohwa naMwari neshamu. Ina chitombofunga kuda kuvafonera Bankuru baba. Nachitomboda vangu kuvafonera kuti nditi nhai Bankuru ko makazoita sei. Saka maiti ndiye kuvhenda kuti michiti moda kuti ndizoya kuvhenda kuti muzondi mambira mbovafona. Ndida kuvafonera plus havangandifadzi nenhema kainini panapa tokwanzi mukadzi wangu totomuda ndotonomulambasta ndotonosaenda tomupa mimba vachireva nhema vachifadza munhu panapa. Ndada tovafonera zveshuwa. Ndada kuvafonera Bankuru plus nyaya yezvinhu ngavarirwise zvinhu. Ndada kuvafonera. Maivafonera muchikozvo ndakangomirira munzwa. Handiti. Mauda kuti musaita zvinhu zvoutsinye Bankuru because zvinhu mukaita zvoutsinye zvinozopinda mufamily yenyu zorovesa family yenyu naMwari izvozvo. Mirai nditsvake nhamba dzavo ndida ndovafonera ndokufonerai kana ndapedza kutaura navo ndovataura kuti kudi. Mirai nditsvake nhamba dzavo. Alright. Mirambai makangu hai musambowara. Tichavabata chete Bankuru. Okay. Alright. Saka mirai timbotsvaga nhamba dzaBankuru. Tifonere Bankuru. Bankuru vorega kuinisa zvinhu naimi. Vorega kuinisa zvinhu. Bankuru havachagoni kuinisa zvinhu zvavanhu. Munhu akamirira zvinhu zvake. Bankuru hachaindisi. Mirai. Toda kuvabata nhasi. Nhamba dzavo dziri mufoni yandiri kuitsa live but I'm hoping kuti ndogona kudziwana padzakatumirwa palive pafoni iyi. Mirai tione. Mirai tione nhamba dzaBankuru. Nhamba dzaBankuru dziri papiko nayasikana. Zvinhu zvacho. Kwizo nhamba dzaBankuru dziri piko. Nhamba dzaBankuru dziri nhingikiri guys. Dziri mufoni yandiri kushandisa panapa. Mirai tione. Zvafa zvakalota. Guys, nhamba dziri mufoni dzaBankuru. Foni yandiri kushandisa ndoine nhamba iyi. Zvino ndikada kuti ndidzitore that means ndakukata live. Nhamba dzaBankuru dziri mufoni yatiri kuitisa live iyi. Ndo madziri. Zvino ndikada kuti ndichikata foni tinofonera Bankuru that means ndakukata live. Guys. Saka ndo pane nyaya apa. Andimaona. Ndo pane nyaya. Saka tachida kuti Bankuru ngawape munhu zvinhu zvavo. Tachida kuti Bankuru vape munhu zvinhu zvavo. Gavarigavo kutsokonya munhu kulambasta asi kutalula asi munhu ngapwe chi hanzi vape phone gai ndipuwe phone number sure mira ndipuwe phone number uri right kune pekunyorera padhuze mira ndipuwe phone number Bankuru avangati tisinaimi kuti tisagara live yose varega kuti imi Start to copy, hash to confirm this welcome tone at 4 Rand per month. Vakoma, ona ndipei nhamba dzaBankuru ndofunga dziri mune mefoni so ndipei nhamba dzaBankuru. 072 147 3845. Alright, regai ndivafone nanchidzitsvaga ndadzishaya. Alright, mirai ndifone ndokufonerai back. Alright, regai tifonere Bankuru 072 4 Press start to copy, hash to confirm this welcome tone at 4 Rand per month. Phone yaBankuru inenge iri engaged. Regai tifone futi. Press start to copy and hash to confirm this welcome tone at 4 Rand per month.
when I'm living my best life. Drowning in my thoughts and memory. You have reached the mailbox of Kubankuru okuta se bankuru ngwa bate phone. at 4 and per month. Take you to the younger step before you hear the word of us. I've been telling everyone is really out there. Living my best life. Save me when I die with enemies. Phone yamanguru kuti line busy. Iri kumboti karinga yoti line busy. Kuti wange pane munhu ari kuikata asi number yavaisivi bankuru. Iyi number yibankuru avaisivi. Start a copy and to confirm this welcome tone at 4 and per month. Take you to the younger step before you hear the word of us. I've been telling everyone is really out there. Living my best life. Save me when I die with enemies. Say to my friends, yeah, when I'm living my best life. Phone yabankuru kuita ungeri kudropiwa guys. Iyi number yavatoizivi bankuru. Havatoizivi. Phone bankuru number yavasi kutoiziva havaizivi number. Saka I'm watching live. I doubt. Andifungi. Andifungi. Pamwari kubasa. You have reached the mailbox of Ovadzima phone. Vadzima. 2 phone. 4 7 3. Andifungi kuti bangu ndofunga vari kubasa avo kuda kana pane munhu ari kukata phone number yavaizivi. You have reached the mailbox of Bankuru vadzima phone. Bankuru vadzima phone guys. Bankuru vadzima phone. Bankuru vadzima phone. Kwa vari kufona back ndevapa. 24687 vari kufona izvo so ndiana miraitinzwe. Hello, ndaona mamisdi call bobo ndiani? Makadini. Mushe kanjani? Nditwa Petronella ndaona maposta mapicture ehanzvadzi yangu pagroup renyu muchiti muri kumutsvaga. Anonzi Prince uyo. Yes. Ihanzvadzi yenyu tiri kumutsvaga wani vasikana. Kuinga ndakataura nezuro ndiri kutsvaga Prince 1. Matoita mukatogona mukatouya pano. Ndazotoudzwa nomumwe munhu aona ari mugroup menyu ndatozotojoina manje ndakati simo achinditi iwe ndaona hanzvadzi yako iri kupostwa iri kutsvagwa akagumisira taana naye musi wa20 June handitotomboziva kuti ari kupi aita sei zvikanzi handisi kuziva itopinda mugroup ubvunze chiisisi kuti chii chiri kuitika. Alright. Aiwa hana hake mhosva yaita pane nyaya yatiri kuda kuti atibatsire nayo it seems as if ndiye anaizoziva. Saka ndosaka ndakangokana maposta ndikati anoti nokuti takamutraya kumusendera mameseji kufacebook yake but Facebook yacho inenge ya2012 pamwe akazochinja iri akashandisa imwe hameno saka tatraya kuti timutsvage asi kubatika it seems as if atashaya kuti saka ndatotega tichiposte kuti wedu kana pana anoziva Prince Chipidza uyu kati tiri kumutsvaga isu. Ega ndikokutumirai nhamba yaisimbotaura neni paWhatsApp ndambozama kuifona adaira handizoti ndiye adaira here kana kuti mumwe munhu vachangoti hello kata. Hamuna kumuziva kuti uri kutsvagwa? Handina chanambotaura ndatozama kuda kutofona ndichida kumubvunza kuti paiwo uri kutsvaga pasocial media uri kutsvagei then angodaira pangoti hello handiti payakata. Aiwa hapana chakaipa musatyenyu hapana kana chakaipa kana totoda rubatsiro rwake hapana chakaipa. Okay, ndaiti kutumire hangu namba dzandakapedzisira kutaura naye mugozama kufonera pamwe mukamubate ipapo. Alright, thank you very much my sister. Okay, matabas. Sure. And maona the power of social media. Saka Prince anzi ihanzvadzi yaPrince anzi aripo vambotrai kutaura naye but kufona but haana kunyatsodaira. Saka mirai tikapuwa namba dzake then tichazomutsvaga toona kuti atibatsire panyaya yatiri kuda iwe yaya. Right. So guys, feedback maiva bankuru havasi kubata phone. Handiziti pane imwe here. Handisi kuti pane imwe here. Hapasisina nditi
saka ndiyo feedback yaratinayo nhasi vedu vebhora mberi madiaries pamberi nekubatsira pamberi nekuitana zvakanaka pamberi nekugara nekutiza toxic nenegativity and let's mind our own hokoso anditi let's mind our own hokoso so tichimirira bankuru hanzi tete vamaikudzi tite maikudzi ndevapigara zva ini vanhu ndichagozana chivawandisa hanzi fonerai Simba Java achipo here Simba Java hana kudzokera kuZimbabwe here mukoma semu vakadzoka kubhuruwayo pavanga vaenda kubhuruwayo kumariro kuya vakandisendera voice note asi ini nyaya yacho handichaihwisisi ini vakandisendera voice note mukoma semu vadzoka bhuruwayo uko saka ndakangozozviti zvinhu zvacho ndine voice note ramukoma semu vadzoka kunhingikiri kubhuruwayo kwavanga vaenda kuya saka ndashaya kuti toita sei anomaona so nyaya yacho inonetsa nyaya yacho inotinetsei ivo ndivo mukoma semu venhunzi ndivavo ndivo mukoma semu saka aiwa vasati vandipa feedback vavaya vasati vandipa feedback saka kuti ivhure nyaya ivo vasati vandipa handisisi vacho mudiaries sisi maikudzi mudiaries saka kana maikudzi vasina tipa feedback kuti nyaya dzofamba sei zvinonetsa kuti tivafollowe back kuti zviri kufamba sei anomaona maikudzi varipo mudiaries saka zvinonetsa hatingakwanisi kuti tifonere maikudzi kuti maikudzi konyaya haufa zvikazodi aiwa zvinoda maikudzi varivo vati gaitiona kuti zviri kufamba sei Lazarus haisi green iwe mani haisi green pool iyo nei pool iri green here haisi green yaive yakaita green yakatochinja haisi green iyo foni yako yakaita sei kona Lazarus Zimange haisi green iyo nyaya mukoma semu inonetsa iyo joichi chemere inonetsa iyo inonetsa so guys ndo zvandandangoya nazvo kuzokutendai guys kuti chapter iyi tapedza then ikozoti nyaya yandakaposta nezuro handitika nyaya yandakaposta nezuro yamai imudiaries mai vaya vakati last week vakabva kunoviga hanzvadzi wavo hanzvadzi yavo ameno kwabva kwazoita munzvadzi yavo yakarohwa nechidhudhudhu futi nemotikari ikafira futi ipapo this week vanga vachitsvaga heopu yavaya so vanzi pala yanga yakatida 23,000 here kuti indise bhodhi kumba ndikaudza ngati zvikanzi hatina mari because last week takabva kuviga umwe ndikati zvonetsa pa madiaries anodawo muchitaura tashoterwawo nemari yakati kwete kuti 23,000 vakomana kuireza panotinetsei anomaona kuita makumba ako panotinetsei saka ndibva vangondipa iri post ndibva ndakandawo post anomaona zvakare mwe nyaya ndoda kuadresa ndeyekudai senge nyaya pane nyaya yamboya kuinbox kwangu nhasi nyaya yakuinbox kwangu nhasi yaya nemwe musikana hanzi it looks green though haisi green man guys handizoti ndokuza nchiti it's not green it's not green iyo ino hameno foni dzenyu kuti zviri kuita sei kudani kuti ndiri pamvura here it's not green though so mukadzi musikana yambouya anga achitaura nyaya yakachida heopu but ndamuti no problem nyaya yako ndakuiposta ndimozati nyaya dzecharity takawirirana panapa kuti nyaya yecharity hatikande iri hide tokanda jekerere ferere kuti vanhu vaone kuti ndiani and nenhamba yako and what not akati iye hakwanisi kuti aburitse asaitwe hide anoda kuti nyaya ipostwe as hide anga achida hake help but indoda ngotaurira vanhu vanouya please vachitaura nyaya dzecharity achida help please kana uchiri kuti ndiri kuda nai guys let's not concentrate about my pool ngatimbosiyana nenyaya swimming pool yangu timboita zvenyaya yatiri kuita pano because yatokunetsa iswimming pool iyi ngatimbosiyana neswimming pool haisiri yatakagarira pano swimming pool iyi haina kana basa iyo titori muwinter haina basa ngatite zvenyaya regai ndiivhare ngatite zvelive yatafambira pano ndo yatiri kuda kuita swimming pool yakutokukanganisai brain swimming pool makutoteki neswimming pool isitiri kutaura nyaya dzatinadzo pano regai tisiyane nazvo nokuti takutoisana naro nenyaya yeswimming pool shuwa naimi haina basa swimming pool ngatitaure nyaya pano veduwe kana uine uchida help chaichaiyo there's no need yekuya as hide unotouya yeke nokuti kuti unobatsirwa sei kana uri hide and isusu how do we know kuti nyaya yako ndeichokwadi if you are a hide tinokubatsira sei tiziva kuti tisingakuzivi kuti ndiwani kana uchida help you swallow your pride
chaiyo wouya zvokuti kwai ndiri kutya ndonyara vanhu kuti unenge usati wakuda help guys. Kana wakuda help kana wakuda help uchauya uchida help chaiyo handimaona usiri kuviga please mahaidhi. Mukaona dzimwe nyaya dzisiri kupostwa panapa it's because muri kundipa haidhi inenge yakanzi haidhi me iri yenhingikiri yecharity. Nyaya yecharity tinoita jekerere ferere hati haidhi chinhu because uri kutsvaga rubatsiro. Anditika tiri kutsvaga rubatsiro andimazviona. Anonyara cheche haagwazi no haidhi pacho pacharity because vanhu vanzwa nekubirwa antimaona. Vanhu vanzwa nekubirwa antimazviona. Saka please hide charity unouya feya nyaya yako sezvairi antimaona then totangira ipapo antimazviona totangira ipapo. So ndoimwe nyaya tatiudza netisimbisane pano antimaona. Dai winter iyo ino vesikana ndodonetsegwa swimming pool iyo ino winter musina munhu anopindamo iyo winter iyo ino antimaona. So guys ndo zvandachida titaurirane. Plus imwe nyaya iripo anditika chero imi vari kutsvaga varume kana vari kutsvaga vakadzi kana uchida kuti nyaya yako ndikande kurumidze kuita huko apo please musazoya muchinisa twai mapuwa namba ndipei namba indai munopindura zvakati. Kune mwe wakutondituma kutondishandisa kuti enda iyo post iyo piwai namba. Aiwa ina handiti basa rangu harisiriro basa rangu. Ini basa rangu kana ukaine post ndikakanda uchiti uri kutsvaga murume kana kutsvaga mukadzi ndikakuisira mukadzi wacho post yako yemukadzi yekutsvaga sugar mama kana kuti benteni kana kuti murume ndikakanda zvokuzo zvinoitika comment section inde ndisiko handitika. Saka nei chingoti kuti tigare tavhara zvokuti muzondinetsa ini ndisingazazivi kuti ndoposta nyaya dzakawanda kuti ndichaziva kuti uri kureva nyaya ipi nyaya ndoiwanepi inenge yafushigwa nedzimwe ina handichaiwani. Gara waisa namba yako kuitira kuti kana wawana nokuda anokufarira munobva matobatana pai matobatana mucomment section imomo motovingana kumainbox kwenyu ina hazvisinei neni handimaona zvinenge zvisisinei neni tesisinei nazvo. Zvino mukazoti mimi mobva mauya moti Sis Melly ndanopindura apo chakati kutoshanda basa iroro handizogoni handimaona kuti ndiswere ndichita izvozvo izvo. Ndakaita upside down zvangu ndakatota upside down kuti ndariona. So please balina prince chipidza mudzei kuti ndiri kumutsvaga because toda kubatsirwa. Pane nyaya tinoda kuti atibatsirewo saka it seems as if ndiye ane information. Saka tatraya kumutsvaga asi kubatika zvokumhanya. Saka tongotega tiposte kuti pamwe pane anomuziya amuudze kuti auye kuno kutinzwe kuti tibvunze zvatiroda. Pane nyaya tinoda kuti atibatsirewo iri kuti tinetsei mbichana. Saka iye it seems as if pamunhu watiri kuda kuti atibatsire nyaya yachona vanenge vaive mafriends. Saka toda kuti atibatsirewo panyaya yacho kuti tsvage pane closure iri kudiwa anomaona. Saka iye anokwanisa kubatsira amai vemunhu ari kutsvaga nyaya. Saka prince anga ari friend nemunhu iyeye right. Saka kana utsvaka murume wako please isa phone number. Mukadzi wako please isa phone number kuitira kuti ini musazondinetsa anomaona musazondinetsa ndatirega ndivhare kaswimming pool yadai kunetsai. Ende imwe nyaya futi ndeyekudai so imwe nyaya ndeipi ndidzodzo chete nyaya dziripo hamene kuti pachine imwe here chete I think ndidzodzo hapasisina nyaya. Chitaurai kuti rakaita upside down rakashunika here pachine imwe here kana pasisina tokata zvedu. Pachine imwe nyaya here iripo hanzi yanga iri sei shoya nezuro yanga iri right kuona kwandakaitsa asi nyaya dzitagwa nevanarara ina ndionise kuti ameno handizivi. Tine tichida kuti maybe vabereki vamboita parents diaries versus youth diaries. Tinyatsonzwa kuti vari kumbochema nekuti chiko vana ava isi chivapindirawo zvatofungawo sevabereki nokuti mwana akatidza kuti kwaizvo kwaitire gate tichienda kumagigi tichiuya kuseni vakomana
kumwana akanorwa lula ikoko kuka guys ndotovata hope usiku hwese chizati mwana hapo aita guys aiwa mayouth tipewo serious mayouth aiwa kana tipewo serious. So guys, amen. Right, so guys, ndonyaya ndandinayo handitika ndonyaya ndandinayo yoyo bhuku ndorinotoita iro nhasi ona ibhuku iri ndakuvigira ibhuku nesita yakadambuka pasaidhi nhasi ndo zvamunotoona zvebhuku irori nhasi makaura right. iya nezuro iripo yemayouth lori asi vana vaya madhimanzi avo vari kutitaurira isu vabereki nangu handiwirira ameno ini kusaidhi kwangu handakona zvichinyatsoita but tinoda kuti timbonyatsoita show navo vana vaya munoti munozviona sei guys hamunoti munoiona sei timboita show nemayouth aya mayouth diaries handi vakazvitima vakati vanonzi youth diaries yepano paSis Melly's diaries saka isusu tomboitawo parents diaries neyouth diaries iyo vari pakonapo isi tiri pakonapo tichinyatsopindurana tichinzwa zvichemo zvavo kuti vari kumboti kudiko tichinyatsodzwa because nyaya nezuro iya hai amen kuti vabereki munoiona sei. Saka pane todi guys tofamba nayo here hainotoda live yayo vabereki youth diaries chigadzirirai mapointers enyu handichika mogadzira mapoints enyu youth diaries gadzirai mapoints enyu tosangana next week pano vabereki wote tiripo ise hapana chekugadzirira tongofamba hedu nechinyakare chedu pano tichikubvunzaiwo mubvunzo tichikudzai kuti hai zvazviiti izvi imi muchitudzawo zvacho zviriko zvechimanje manje zvacho amuri kuda kuti tikuregedzei muchiita muchitiudzawo titaurirane. Hanzi show yaKelly haufa show yaKelly ichadzoka tatamboimisa because tatamboimisa show yaKelly because panga pane maghost accounts anga kutora mapictures evana anomaona akutora mapictures aKelly achitenderedza saka tanga taimisa because Kelly kune vanhu vasingasazivi pekutamba vachigumira. Kana uine problem naMelly posta Melly my family. Why taking my pictures of family yangu and post them in different things? You have a problem with me? Tora angu inini. Post them. Bash me. It's fine. And you will never hear me complaining. Because ndini ndiri pa social media. But now going to extremes. Yekunotora ma screenshots evana. Wotora vana. Ma pictures evana. Moma kutenderedza muchida kutuka vana muchitenderedza kwamunenge muchitenderedza kumagroup ikokoka. To me I found it very insane. Actually it was very very insane. Hazviti kwene munhu ane dzakakwana handione zvoti zvinoita nemunhu ane dzakakwana zvinoita nemunhu asina kukwana paya ndosaka tanga tamboimisa mande aiite Beulah mande aiite tinozoya naye pakati pevhiki apa mande aiite anomaona saka kana uine yes Cynthia I know vana vakawanda vamwe vaitondifonera direct vachitobvunza kuti ko when is the show vana vakawanda vakatondifonera vachibvunza kuti show haufa but ndaingodza kuti ichauya I had to stop here for a while because zvanga you know munhu anenge akahaida behind a ghost account oya otora mapictures evana otanga kutenderedza. That was to me hangu hazvina kunyatsa kuita mushe zvasina nyatsoitira mushe ndosaka ndakastopa. Kana une uchida posta inini you take me in my picture, you post me, haumboninzwe nichicomplaina never in a million times. But ukazotora kana chita mani wono tinge tichita kuma Facebook ka pedzerana nemunhu wako vana it's a no go area. Murume wa munhu it's a no go area. Hana pakwana hana panopinda pazvinhu zvamuri kuita. Handitika vabereki vemunhu it's a no go area. Hapana pavakwana vana pavanopinda pazvinhu zvinenge zvichiitika. Handiti panopostiwa na vanhu tikada kupostana pana patinopostana isu masocialize atiposterani vabereki atiposterani vana saka checking vana now tichizoisa kuma social media kuma platforms inini kwandira anguka andakangona sokuti hazvina kunyatsoita zvinoitwa nevanhu vasina nyatsotikwesere ende zvinoitwa nemunhu ka anotoshandisa anotori satani pachake dhimoni pacharo ndo rinozviita. Munhu ane dzakakwana chako ka unyatsofunga kuti aiwa kwanda kuenda kuise no go area dhimoni charinoti satani chaichaya nenyanga yaka ndiye anozviita handimaona zvichazomuvingawo but panguva iyoyo hazvina kundiitira saka ndosati takambomisa nyaya yaKelly but achauya hake achadzoka shuka muleta pedzeranai muri 2 tukanai chaizvo muri 2 kana tukai Melly chaizvo mutore mapicture aMelly ose
akana kunzwa panombovava kana panopfura ndindakakanda mapicture acho kana kunzwa panovava kana panopfura kana panodini because ndeyangu ndini kana kutombonzwa kana kuti panoti kwenyu hapana. But families now it's a no go area. Hands, can you create a WhatsApp group for them Melly so that they can call each other messenger? Amen. Because kids show ya entertainer vana ya. Kids show ya entertainer vana. Ya entertainer vana. Kids show. But anyway, tichaidzosa yedu manje guys. Tikaona vana vatorwa, I think zvatinongoita isusuka kungotora muna ghost racho raposta iroro takuenda noripota tese so that riblock zvachose neFacebook. Handina anguda mbozvo nyanya nda kuzvitira serious kuti ndizvitrace kuti ghost iri maghost emuno South Africa anamboda yoita serious but denda kada kunyanzoitora fedha kana denda kaikandira kuda baba kwanguka dei tichitoziva kuti ghost ndiani ndeye akatsvagwa izvo zvitakatotaura zvimwe but knowing kuti munhu anosvika paextreme yakaita sei yekutsvaga zvinhu zvakadaro ndakangoti let me just ignore ndisavaudza kuti ndozvaitika because dei ndakavaudza chokwadi taura chokwadika nyaya yacho haizofamba mushi but ndakangoti regai ndisiyane nazvo andimaona so yeah antimaona so yeah guys ndo zviripo nhasi ndapedza ini ndakwenda achauya ke achauya next week achauya vana votaura achauya ke but tatambomisa because of that but achauya zvake achauya guys ka mangwana kuchurch tosangana nemusi wemandi handiti tobatana nemandi. God bless you. Zvaketina handizivi ariko kuningikiri kumvenge nekupeji kwake handizivi zvaketina handizivi Shaketina, I don't know anything. Tosangana naye tongomona kupeji kwake uko. Nikumvenge ndo kwaari. So guys, bye bye.